why ndichishanda kunge kwecha ndoramba kupera ini ndinopecha handikasofazve ndiri wekuchecha anoziva vazvichaita ndichacha that's why ndichishanda kunge kwecha ndoramba kupera ini ndinopecha handikasofazve ndiri wekuchecha yava long time ndichifaisa machuni kubva June 1 muna 2018 now ndava nemafanzi 1 million vakawanda ndivo vaisaiza patani asi moyo mangu ndaingoti it's fine one day ndichanoimbira kujapan nemafanzi angu ndine 1 clan litina bobo batidza mushini anoziva vazvichaita ndichacha that's why ndichishanda kunge kwecha ndoramba kupera ini ndinopecha handikasofazve ndiri wekuchecha anoziva vazvichaita ndichacha that's why ndichishanda kunge kwecha ndoramba kupera ini ndinopecha handikasofazve ndiri wekuchecha chero pateni takatanga tichivanza but nhasi ngoma rangu vari kuritenza ravapinda muropa kunge kenza vakanzwa richiridzwa havachabvunza chacha vandipinza muaction tarisa chero mucomment section ari kunzi anopisa ndimugomafoni ini ndinopisa chero muri munachuni anoziva vazvichaita ndichacha that's why ndichishanda kunge kwecha ndoramba kupera ini ndinopecha handikasofazve ndiri wekuchecha anoziva vazvichaita ndichacha that's why ndichishanda kunge kwecha ndoramba kupera ini ndinopecha handikasofazve ndiri wekuchecha yava long time ndichifaisa machuni kubva June 1 muna 2018 now ndava nemafanzi 1 million vakawanda ndivo vaisaiza patani asi moyo mangu ndaingoti it's fine one day ndichanoimbira kujapan nemafanzi angu ndine 1 clan litina bobo batidza mushini anoziva vazvichaita ndichacha that's why ndichishanda kunge kwecha ndoramba kupera ini ndinopecha handikasofazve ndiri wekuchecha anoziva vazvichaita ndichacha that's why ndichishanda kunge kwecha